I'm 25, ndine mwana 1 and I'm also pregnant. Ini nemurume wangu togara tichinetsana. Since ndichangosununguka firstborn yangu, ndinongogara ndichirohwa. He is violent kana akadhakwa. Sometimes anoitira weti mumablankets. Ndichingoshingira semunhu anoda imba yake. But now I'm tired kuneta chaiko. Kubva zvaandirova zvisingaiti, ndakazvitakura kudai. A month ago I decided kuti ini zvemba handichade. But handisi kuda kuenda in a hurry. Ndoda kuunganidza mari yebhazi yekuenda kuZimbabwe first. Chinhu chaita kuti nditaurewo nyaya yangu ndechekuti I met someone on Facebook. The guy aimbondida 7 years ago. Ndichimuramba because ainge akangodaro, but he was really in love with me. Zvandainyatsoona, asi ini ndaisamuda. Akazorora hake mumwe musikana wekumaraini waakatosanganawo naye achiuya kuzondiona. But now they are not together anymore because the wife cheated. Ini I really love him now and yes I'm cheating, but it feels like ndiye wandiri kutochita. Handisina kana feeling nahabi. I'm leaving him in 2 weeks. He is promising me the world. He knows kuti I'm pregnant. Iyo ane vana vake too. Ari kunditi uya ndokutsvagira pekugara. Wofanoitawo something tichifikisa nyaya yekuroora. Wanga akaroora is a relative but zvekure. And ini hangu I don't care. Zviri zvekuroorwa futi I'm not ready. And iye ari kutononokerwa. Guys, ndiudzeiwo zviri bhoo here zvandiri kuita. Kune vachati hure, go ahead. But I've been faithful kune munhu aindirwadzisa. And now it's not like ndiri kumuchita because handichatomudi zvachose.